rufu runouya munhu usina kuronga, rufu runouya usina kugadzirira, ndosaka richinzi idambudziko rinenge rakuwira. Saka here at Tatenda Studios tauya kuzokuencouragei kuti joinai Diaspora Insurance. You know what Diaspora Insurance does? Ukangonzi wawirwa nedambudziko iwewe, uchitongovaudza kuti ndawirwa nedambudziko, be it in Zimbabwe, be it in the diaspora, they are there to assist you. Let's say wafirwa namai vako, mbuya wako, kana ani ari kuno kuZimbabwe. Isusu takatomira kuti aiwa kudiaspora vanotumira mari kuti munhu avigwe. So kana musina kutitumira mari hatina zvatinoita, and isusu GoFundMe hatiite. Tinenge takatogara takaitwa makeup tine magirazi kuti aiwa tikuda mari yediaspora kuti munhu avigwe. So as Diaspora Insurance tiri kuti sign up, get covered, and unongova ne-peace of mind uchiziva kuti everything is set. Tete, uyu ndiye Moses, mukomana wangu adaundilora. Moses, avandu tete vakatirera, inini nasisi vangu kamuchirai, saka tochitongova tamani. Aiwa, maita basa mainini. Tafara kuziva iba mnini. Zvino kumushande kupi? Parusapa. All right. Tafara nokuziva itete. Aiwa, tese. Naiba mnini, saka munoshanda kupi? Tete. Ndoita basa rekutengesa ma-spare parts emotikari. Asi ndinozo specialize pa-ma-parts e-Honda Fit. Ma-parts e-Honda Fit? Naiba mnini. Saka hamuna here rimwe basa riri nani ramunotomuka muchiti mukuenda basa. Tete, iroro ndo basa rachona rantomukira chitari kuenda basa makuseni. Nainini. Zvema-Honda Fit spares izvi zvinotobhadhara. Tete, ko mari ndombonza ikwanire. Tinenge tichingopishana. So far so good. Zvino naiko kabasa kenyu aka. Munozokwanisa kubhalansisa kuti kuroora, kuchengeta mhuri. Tete. Amusima kuwanza muna matere tete. Mazuva mazhinji bamweni venyu unozobvunza zvemabasa vavo and everything. Apa tantango yauti kuti tikuda kuronga zveroora renu. Roora? Zvino mama kabata pakadiba mnini. Handi munoona puwai mwana njanzi yangu. Aiwa ndakaendesa kuchikoro. Akadzidza uyu. Kana basa raanoshanda. Anongogara ka? Tete. Kuti uya kudai tati tinzwe nemi kuti tobatawo pakaita sei. Zvemaroora emazuva ano muri kungozvizivawo ka. Kauya makabatawo kana ka 8K zvichikwira. Tete, 8K? Mari yese iyo munoti inowanika kupi tete? Saka uri kumutaurira pakuita sei? Mukoma wako Gamu akaroorwa 50,000 panapa. Tete toziva kuti mukoma wangu Gamu murume wake ane mari. Inga anoikwanisa. Wangu murume haikwanisa mari yese iyo tete yakawandisa. Iwe, puwai. Naiba mnini zvenyini? Mune mari? Tete. Tete, isusu mari yatakakwanisa kuunganidza i4K. Yes, sure. 4K? Aiwa, 4K haitomboite bamnini? Haiite. Hamukwanisa kuiwedzera here? What I did, it's okay. Timbodzokera tombonoshanda futi. All right. Amuone ndo kuti murume uku. Mutupo china iba mnini? Dziva. All right. Amuone dziva. Aiwa, regaiti kubikira iba mnini. Munodya yenyu fish handiti kana chicken kana sausage. Zvese tinazvo pano isu. Mainini. Ande tinobikira murume wedu. Iwe, ndakuda kuzvidzikisira kudaro kuzvichipisa kudaro iwe. Naitete. Ndasidzikisira papi nini? Papi pandasidzikisira. Inini tete ndinoziva mukomana wangu mawanira anoita. And Moses munhu aripo anonyatsondida tete nemoyo wake wese. Asi tete kuroorwa hakumbofa kwakapera. As long as isusu tichizonogara zvakanaka. Iwo, ndawakapusa kudai puwai. Ini ndakambonyatsokurera sei chaizvo. Unoita unge nepfungwa dzakasara kumashuroko. Tasaone Beulah naGamu. Hapana kana karoorwa less than 10K. Iwo ndakatokunzwisisa notokati kamukomana kako hakana mari. Ndosaka ndakati 8K. Iwo wakuzvidzikisa svika pa 4K. Unopenga here iwo? Manje teteka. 4K iyoyo ndo itoripo.
Okay. Unongotsvaga umwana afoda. Netete. Ndozvo zvinoitwa here izvozvo. Inini Moses ndinobuda nemoyo wangu wese. Inge ndinotonyatso kumuda Moses. And zvekuti mari yake ishomaka, that's another story. Inini I'm okay with it. Ameno imimi kana musiri okay nazvo. For me, I am fine nayoyo. Saka udi mari here Puwai? Ndotadzani? Asi Moses ndinomuda neshoma iyoyo. Iroro munoti he rudo harusimbi pasina cash. Washinzwa. Gore ramuchanetsana kana kurambana ndipo uchaonoti karombe kako kakakutambisira nguva uchafunga mashoko angu tokuudza. Tete, tozotangira ipapo. But for now, I am happy. I am comfortable and I'm okay na Moses. Nanzwa tete. Saka zvekuti patichanetsana kana kuita sei tinozozviona tete when the time comes. For now, tete ndokumbiro kuchimudza ana sekuru nevanhu vese kuti tagadzira tiri kuwe. Izvo ndo zvansiri kuzoita manje. Handidi kunyepera. Totokamirira kakamukomana kako kawedzira mari sekutaura kwaita. Saka iwo Puwai uri kunyatsorwadziwa nemachengetero atakakuita iwo kuti tijike roora rako. Zviri kurwadza nditi. Tetera. You know what? Baby. Ini ndakuudza unosata uye utete vangu ndozvavari. Saka usapuwe pressure just like that. Baby, ndakutonyara kana kutanga kuplana ne4K yacho. Chichirega nditange kuhasela ka isvike zvave kana mu6K. Baby, please. Iyo rinyatsozotora utanga imba yedu. And izvi zvekuda kupuwa pressure nevanhu as if we are in a competition. That's a no. Wanzwa baby. It's a no. Even if my parents are aripo, aisambosiya tichiitiswa zvinhu zvisina nebasa all in the name of numbers. Baby, do you think kuti Tete will let it slide? Hatinyadziswe retaunganidza vanhu. Kunyadziswa nani baby? Isusu kubva kweda kusisina ana baba vakoro. Do you know kuti pakarorwa Gamu? Tete took most of pfuma ya Gamu vachiti ndo mubereki wedu one asara. And ana sekuru anotongovasiya. Ndotonongwa chitoti ndo hama yebaba wedu hombe. But vanhu vekwana bamuniki nabamukuru ndo ana baba vasara here. Handiti ndo chivanhu chacho here. Not according to Tete. That's why vachisa pressure vanoita because vanongo vachiti mari yachona iri kuuya kwavari. Okay. Pakashata. Okay. Kusekuru ufa. Tovaona rini? Sekuru wangu vachitaunodzoka next week. Saka tinonoona ipapo. Okay. Asi babaka. Tete vapandichisa. Baby, don't worry. Don't worry, uchavajaira Tete ndo zvavari. But you know, Tete wangu is actually a good person. She's a nice person. Kutaura chokwadi, she means no harm. I'm telling you, baby, just, you know, yatina yoyo, we can come like that, trust me. Okay. Yes, babe. Hi. The time. Kamuka. You know, at times I feel like just do these things deliberately, just to fight with me. Waenda pa social media kunopleja zvese izvi. Maracho tumewana kupikamo. Bebika, unoziva pamwe pachonaka. I feel like unongonakidzwa nekuda kungodinyadzisa pamberi pevanhu so. So you're complaining about a mere 3K. Are you sure? Kana uchiti a mere 3K. What do you mean, Gamu? Waendewo kunopleja 3K kuvanhu vasina chekuita newe mulife, Gamu. Susan nemurume wake unovazira kupi zvokusvika pakuda kusponsor muchato wavo. Baby, I'm an influencer. And people look up to me. And everyone knows kuti Ninika, I've got a very supportive husband. So izvi zvekubatsira vanhu kaizvi, it's just part of the job. What influence, Gamu? Kutamba nemasocialites, is that influence? Iwewe okay fine. Iwewe page rako mbori nevanhu vangani. And yet I'm still growing it. And that's why ndiri kuita basa rekusponsor vanhu so. And baby, don't worry. Very soon mari yako yese inodzoka because you know big brands will start following you.
Yes. Big brand. Huh? Urikumboona here kuti since you started all this influencer nonsense, iwewe ndio kuramba uchingoburitsa mari kama to sponsor mamwe masocialites. Huh? Yet you gaining nothing. Wakaendesa Bono ku Dubai on holiday ni Mariani. Ukapa ichi chimsikana chinotamba rumba ichi mota yandaka pedza gore rese ndichibhadhara kama. In the name of what? Sikapoloti china. Urikuzoti chi? Ndikuti apana mari inobuda mumba muno. And I'm putting a stop to this madness. Iwe, what's your problem? It's not like Maria Chatinaka. Come on. I work for that money. Even if Mario Wegan's iripo kama. Do you even know she shouldn't my savings? Huh? What will happen to us? Kura very soon. I'll pay you back all your monies. No, Gamo. No. Apana marriage kudambamo. Period. Yes. Saka newe Beulah. Kana zvematracks zvichiramba, why can't you start up a new business? Saka kandati I need to speak with you, mama. Ndotofunga zvekuita zvemabhotiki izvo. Zvembe zviri nebusiness here mukore uno nekungozara kwaita mabhero kwese kwese. Kutadza nei? Ine chitaketaka vanhu vane klasi vanhu vane mari. Plus zvemabhero izvi ndezvanhu vasina kana bhegi vari kutotamburawo zvavo. Ndo pamunorasika ipapo vanhu vemabusiness. Kana uchida kuita mari, targeta varombo ivava. Handipana pauri kuona ndaitengesa matemba. I fire manje. Mumzi ndosaka musina kuita mbinga. Iwe wakudaro manje. Mari yematemba isiri yakakuendesa kuchikoro panapa. Mama, I am talking about serious money here, real money. Serious man. Aiwa kaita izve tuone naye asikana. Mama, chi? Saka ndauya kwamuri mutaure nemi. Ndikudawo capital, mama. Naiwe Beulah, chingoshandisa ika yamakaita kumatraksi. Yekumatraksi ipi futi mama? Ini nchikudziye kuti ndakanyora. Apo business partner wangu haana kana musoro akanosiya traki rake kubhodho uko. Traki rake rakabatwa kubhodho uko. Patode almost 1.5 kuti ribude traki iroro. Mukutodaro zvenyu. Iwo saka uri kundiudza kuti pa 6 months dzese ione partner yako hamuna kana profit yamakaita. Momzi makuchembere mimi. Profit ipi yamukutaura? Handi mari yacho ndiye ndanishandisa kubhadhara maschool fees ana kumbi. Saka apa uda kuita sei? Zvemabhotiki kezvozvo ne mama. Mama mutotare izvozvo. Friend yangu yaita mari. Akabvavhura group remadzimai. Mama ndati friend yangu yaita mari iyoyo. Yes. Musikuziva. Ari kuita kukwidza nekudzika kuenda kuDubai uko. Mama. Saka. But manje pachidwa start ye 6k. Saka Mama ndoti munditire favor. Munditauriro naGama ndikumbirire murume wake. Kana ire kwaGama handichada. Ndakakukumbirira iyoyi yawakaisa kumatracks yauri yauri kuti manyura. No. Taura naye wega. Mama, please. Nzwa inini. This time handinyori. Zvichokwadi handinyori. Ndichibva ndangopedza madhiri ayo ndobva ndamupa mari yake tobva tabudana. Gamu ndimainini vako. Enda unonyatsogara naye pasi mutaurirana. Hambo kunyima nayo mari anokupa. Mama ndozvamunombohwira imini. Vanovimba naJehovha vakafanana negomo reZioni. Gamuka unozoteta avaite so. Imagine kuti kuna mwezi mari yenyu ishoma haina kana chainotombokwana. Unozienda kanyara so. Yembo ve mari 4k. What? Imagine. 4,000 chaiyo pi. Iwe. Teteka, she's right on this one. Iwe, in this day and age. Chichi kunyatsonetsa. Hanzi ana mari yacho. Nayaskana. Kwa mukazotaura kunge mari yacho ishoma indaka. Plus imbori shoma kunani? Iwe, usati ngosingazoti pana pandakarorwa mari. We all know kuti bankuru vane mari. Inge family yavo ine mari. Mozisa tongoronerera yakatongofanana neni. Ende haana mumwe munhu anobatsira kunganza mari iyoyo. Do you know kuti akaireza ega 4k yekundiroora inini? My sister. So apa iwe uri kutaura uchitoziva kuti isisu takakura tichitambudzika tiri nherera.
ndopo wakunototera nemunhu ari kutotamburawo. Uda kuita sei? Uda kufa uchitambura? Gamu zvavakuda kutanga kutaura kunge tete naye mwana wamai vangu chii chinombonatsonzi kutambura chacho chaicho chii shuwa munhu akakwanisa kutounganidza mari yekuroora mukore unoyu oti kutambura. Maininika, all I'm saying is on this one Tete has got a point. Hey, munhu unofanira kuroorwa zvinofadza hama dzako kuitira kuti mangwana ukadzoswa vanokutambira vachizoti. What do you mean by that? Saka uri kuti inini ndiri kuroorwa ndine tariro yekudzoka kumba ha? Mainini zvelife hazvizikanwi izvi. Rega ndimbokubvunza Gamu, iwewe asi that's your plan kuti unogona kungodzokera kumba anytime? Maininika, marriages are not cheap, okay? Things change. People Aiwa, Akoma, if that's your advice, keep it. Handisoda kuinzwa. Inini I intend to stay in my marriage. Handiti, money or no money, as long as inini na Moses tichiwirirana, handina kwandiri kuenda. Ndichatofadaya ndirimo marriage momo. Ah well, if you are saying love conquers all, then well, so be it. But P, whatever you do, make sure you've got a plan B. Once what? Gamu, what is wrong with you? Huh? Asungenya kuwandira ku social media. Huh? Is that where you are getting your advice on marriages? Andi muri kuuya kumarriage kwacho. Muchazviona. Otherwise, I mean, otherwise mimi haina bankuru pano muripo. Pano paripo, tiripo. P, inzwaka, since uri panapa. Ko ngatite kaka skit. Ka small one. Ndagarisa sino posta pa page pangu sha. Just a small. Kasket K. Anditi, you know kuti ndisi munhu social media. I'm not a social media person in any way. Mainina, ndisi madororo here. And besides, do you know what people know kuti ndine mningina? They just don't know you yet. So let me introduce you to my fans. And besides, ka toda kuzoposta kamaroro aya. Rora day. Remenyu muchaitisa madecorations erora day because isusu mari yatakudza ndo yese yamati shoma. Saita ngosingazeba mukuru wako, don't worry about that. That I'll do. And also I will be doing it for my page, you know. So rora day toto simbisa. Aiwa but pa 4,000 titire serious. Naiwe trust. Saka iwewe uri kutongorwadziwa kuti vana vangu vaone pekugara pakasununguka. Inoone utsinye iwewe. Utsinye ndiani? Iwewe ndio une utsinye. Uda kubudisa loja iriri kuti vana vakagara marooms ese aya pakudi. Iwe Tino akura angaramba chirani vasikana. He's 10 years old. Saka ngararika mutaini. Iwo akakuti wene vana vako panapa ndianiwo. Zvauda kubudisa loja muroom iyo ichapadwa nani? Unoibhadhara rende rewo. Kuita sekwe, kuti pamupanapa basi mampasekura ona mbeya vavere. Rende yekuita seya uri kutaura iwewe. Saka hapana nyaya pakasisirana. Ndati inini kana usingakwanisa kubhadhara room iyo rent anorara mudining full stop. Manje for your information ndapa maloja notice. What I say? Iwe uda munazo zvitani panapa iwo? Kweurani panapa? Baba vepanapa. Chinandichikudza manje. For your information, aya pana kwazoenda maloja. Iwe nana wako ndo uchatobva panapa. Yezvako. Nei chiko chiri kuitika. Noise kunzokunzika kurwadi kwesoko. Chichiri kunetsa. Amai, garai maudza mwana wenyu. Zvemahumbwe zvada kutitira panapa izvi izvi. Anopa maloja anoti sani panapa. Sani yokuita sekwe iwe. Inoimba yababa vangu. I can do whatever that I want. Amai, muri zvandogara ndichikudza izvezvi. Kuti ngasadzoke panapa nevana vake uyu. Muri kuzviona ka? Edweka, munoziva kuti munotonditemesa musoro nezvamuri kuita izvi. Kana paine chiri kunetsa, ngatigare pasi titaure. Kwete kuswera muchanoedza muri kuita, tigare pasi. Yaitu. Mama zvenyima, indangoti tina rufanira kuwana extra room yekurara. Angaramba achiraraka nevasikana. Tiratsa kuti tangoti unotorwa zvimatantramzi zvake. Ndo ndati izvo hazvisi kuzoitika pano kana usiri kubhadhara room iyo rent. Mukumunzwa ka rine utsinye. Saka iwe uri kundoziva kuti Kumbi naTino havasi vazokure panapa. Haiwaka. Alright maitino. Ko isusu tikadai. Iwewe wotora vasikana orara navo murumu mako. Tino osara achirara ega murumu macho. Saka mama, muri kundoziva kuti pamba panapa handisisina room. Ndozvamukundodza. Mukutobvumirana trust wenyika papa. Aiwa, ini ndiri kungoti pamba panapa. Mai, umboexplain neiko. Muchiwesta nguva muchimwestera. Iwe nai, maiti aunoenda kufirst marriage rewo ukadzoka panapa ukatambirwa iwewe. No questions. Ukaenda hauna gore wadzoka kubva kumarriage kwako, Ufura panapa business center pekutotambira mareturn soldier panapa. Return soldier ndiani? Return soldier ndiani? Zvandijairire wewe. Biula. Siya kuti ndiri munhu mukuru kwauri. Hazvinei zvandiri kutaura izvozvo kuti anzi uri munhu mukuru. Uri munhu mukuru asina musoro. Chikumbo kuti asagara kuvarume chii?
nona kwadi kusiya vana vako ikoko kumusha kwavo pano kuti upe mama bhedheni panapa nevana vako panapa. Mama mukuzvinzwa zvakutaura ka mukuzvinzwa ka zvauti hatrust wenyu makangonyarira panapa. aiwa kanibhiula chingoita sezvandataura handiti kuti tibvise loja panapa hazviiti ndo mari yatiri kurarama nayo tiri kuzviona. Mama kana musisande panapa munongotaura ndamunhu mukuru ndoita plan. Ita plan. Iwe kuita plan yekuita sei kwepapapa inzwa zvako iwe maitino iwewe hauna kwaunoenda izvezvi tasione bhizinesi rako riri down kana bhizinesi rako rabooster wotsvaga pakanaka pekugara nevazukuru vangu handiti uri kuona zvaunondiitirawo panapa iwo ndo chii ichocho. Nyaya yemuharare inongoda kungwangwara-ngwara. I told you. Sometimes you don't have to spend so much money. You know how it is. Vanhu musanyeperwa skana. Let me tell you a secret about looking good. Oh, by the way, my husband is home. Babe, hi. Come and say hi to my fans, ka. Hi. Never mind. He is very shy, but don't worry. Very soon Tembo vanenge vakubatikira pama live edaya. Oh askana msadaro kani, you know married life. Yes, I see you, Lisa. Oh, thank you for the stars. Thank you, darling. Anyway, let me tell you Tumikoto ndakazobata Tumikoto ladies. Hey. Squarable. Good. Good. So, this social media thing is now important. So, swika pakutadza kungoti kuudza husband yako kuti maswera sei. Baby, ndanyatsokushedza ndiri palive iwo ukaramba kuuya one. Babe, do you know my fans actually love you? No, come on. You stop it. You know I don't like it. By the way, did you withdraw 2K from our EcoBank account this afternoon? Baby, inga ndakakuudza one about that wedding. What? Come on. You're not serious? Anyway, pressure ya ukuita nevanhu vasingaziye ndei. Come on. Baby, wakanditi don't give them 3K, but I will not ndisababatsire zvamuchose. Yes, besides, babe, do you know what this will do to my brand? No. Come on. You know what? I give up. And I'm going to remove you from being a signatory to all our bank accounts. Ndichaisa mari mukadhi mako for your monthly use. Ukaspenda mari iyoyo gamu uchida kuzviita Mother Teresa to strangers. Please, don't come back to me. Oh, saka ndozvawaronga izvozvo. Yes. Anyway, my brand is going to start making serious money very soon. Yeah, You'll sure. see. Better be. So, about kudya? I'm sure Sisi vabika something in the kitchen. So, babe, there's something that I want us to talk about. Okay. You know, mukomana wa Poi, adovisa pfuma, adaurora. Okay, and then? And so, I have this idea. I was thinking, Kuti, we do like photo shoots, you know, like 5 days before the Rohora day, you know, leading to the big day. What? Saniso tukutodiwa ikuku? It was actually my idea, because you don't need those posters. Come on. What's this obsession nenyaya posting sha? Huh? Do you know my life pane zvimwe zvinhu zvaunofana kukeep secret so? And you know kuti zvinhu zvese zvekuposta inini andizvide sha. No boy, wait. Do you know what a lot of people are just doing it these days? And some are even making money out of it. And we are not everyone. Those are the many people here. Makangofana message just so uptight. Uri tu na many no agreement. Yeah. Uri kuyazochikira kuno ndokuikira chikafu chacho. Ndo nyaya inofadza mwana. Ndo zvinofadza. This is good news. Tototika makorokota. Thank you, Sekuru. Asika, pane nyaya nanjida kukodza Sekuru. Ndiyatete. To be honest, mari yatakuudza Sekuru ndo yatiri kukwanisa.
5k iyoyo takatotora time tichiunganidza pative tine 4k takaudza tete vakataura zvakawanda sekuru zvekuti muzukuru wenyu yanga akunyara asi munoziva sekuru ka muupenyu chaimoka kuwana kunosiyana sei nomo muzukuru just like kuwana kunosiyana ndozvakaitawo pfungwa dzevanhu dzinosiyana pfungwa dzaatete hatingadziti dzakashata asi hatidi kuti vakuisei pachimanikiro handi mazvona kana mukwasha atouya musha akashedzera zvaita muzukuru wangu tofanira kutozvitenda nekuti zvinhu zvakaita sei zvakanaka kuroora hakupere vazukuru anozongouya hatidi kuti imimi muiswe panguva yakaoma kana kuiswa pressure yekuti muite zvinhu zvamusingagoni handiti ndizvozvo sekuru maita basa thank you sekuru saka urongwa hwakamira sematsanangura atakuitai changosara ndechekuti dheti rikabvumirwa iroro then aiwa kana nedheti racho ramataura iroro rakanaka fani rakanakisa hapana anofana kuriramba uye inini musi wacho ndenge ndiri t but ndikunzwa kuomerwa kuchii futi sekuru kutorwa kamukadzi sekuru ndototambira kuti nona muzaya apa watora mukadzi wemumwe ukangomubata zvisirizo chete ini ndouya muridzi ndoswa kuti gwamu apa ndochengeta sekuru I loved her munin'ina wako ka ane shavi renhamo chairo poverty mindset ndo yakazara musoro make hanzi hey I want to start to build with my husband hey tinenge tichibatsirana mukore uno ndiani anobatsirana nemurume manje ka if he can't provide for his family ngaagara arega kuroora in the first place. Amen tete amen aiyo musiye zvinyakadaro tete munozoti chiro pandakati mubvunzowo ndikati co-wedding haufa akutanga kuti he hatisi kuti mboita izvozvo for now kana ndimi anoiwana kupigwa mari yemuchato nekubhuroka ikoko shuwa murume mukuru ngati ndine shopu yemapatsi emahonda fit dai achitombori mabenzi zviri nani manje ka ngaagare ngaatogara kumereji yake ikoko akadzoka pano achachema ende ndoda kumuonesa moto ngaagarire kuchimereji chake chenhema ichocho. Tete muchiti imereji ipi inogarika pasina kana mari kudai so kuita kuzviseta up for maproblems chete apa aiwa manje musiye yakadaro handiti munongomuziva muzukuru wenyu kuti ane nharo aiwa rega itite zvaari kuda asi teteka indakabva ndatomuudza kuti usazouya kumba kwangu mangwana wakuswera uchikumbira mari no gudhu papaka vakatoseta date aiwa tikati ngavauye nekatusenzi kavo tikafada yezvediso ko ari seiko murume wako mazuva ano ari right zvake asi katete yake kaiyo yoda kungoomera zvisina nebasa rese tete ndinozoti nini ndiri kugrowa brand rangu peji rangu pasocial media ka riri kukura apa ini ndakungomuti wangu ndipowo kamari kekutika ndipote ndichiboosta ndichingoitawo tunhu so achikusapota ka teteka ndinobva ndatanga kupiwa mazi lecture so kuita kunge sezvinonzi mari yacho nafta aiwa kupigwa ijealous murume wako arinyatsoziva kuti iwe ukava a big socialite aiwa uchionekwa nembinga kamwana wenjadzi yangu unomboziva kuti uripo here wakabatana mwana wenjadzi yangu murume wako atofawa kunzi kaimwe pfuma futi kechitu taure henyu tete taure zvenyu manje brand rangu here tete ndiri kuzorigrowa achida asingade ende kana ndakuraka aiwa achaona zvake moto achazvidemba izvi musiye zvenyakadaro ko Beulah ari kupika zvemwana wako ameno kwaendwa aipapa noizi iri pano vari kuswera vachingotatsurana nehanzvadzi yake trust anzi yeye tsvaga imba uone kwekuenda nevana vako ko handiti akangouya zvetemporary renaitete anodzokera kazvake kupiko zvinhu zvakapuresa ari kuti akaita maprojects onyura zvinoenda kati ameno munongogarisana aiwa ndizvo chaizvo kowandigireiko mari yemombe kayamakati muda kutenga kumushaya tete mwana wanjadzi yangu miwi gamu maita zvenyu achirera nherera vangu mira uone
ndoda kuzizadza danga remombe pareserve apa ende vachandiona ndombonzani kwenini ndinenge ndichivashedzera kuti aiwa isusu tinorima mombe. Amen tete aiwa ndokuzivai. No, Gam. No. This is where we draw the line. I can't keep telling you the same thing and you keep on doing it. Zvinoyasorakidza kuti inini semurume anditeererwe pamba panapa. It's only $500 Tapiwa. 500. 500. You hear what you say? And how you speak about money. Do you even take it into consideration kuti mari iyoyo ndini ndinoishanda mari iyoyo pamba panapa yaunoramba uchisplashia like that? Nay baby. Sikapoidoti ndisaende kunhamo yomuyodere zvaizobude. Iwe unomuzira kupi munhu iyeye besides kuita mese maskits unomuzira kupi munhu iyeye waunosvika pakubvisira chema 500. Baby, come on. You can't keep on making noise about $500. Ko maraba akabvisa 1.5k chai. That's him. Isusu panapa we can't afford kuburitsa mari yakawandisa kudaro. Come, wapedza here kwabasa rahama dzedu dzese iwewe? What does that have to do with anything? This is about my career. Your career? Okay. This is the first and last time I'm talking to you about this career. Or else what? Ausoro kwandiramidza kuenda kubasa iri uchiti you're going to look after me. Which I do. Uri kushaya iyi pamba panapa iwewe Gam. Yeah? Mari yandinoshanda inini is for well-being. In fact, trukukura, I have bigger plans. Come on, I want to start my own business. Tinosvika kupi relying on one job. Manje ndada kutokudzwa kuti mangwana ndiri kuenda kwaMutare nana Mujubek naMarab. Kune function iri kuema. Uri kunzwa zvauri kutaura? Takati chii nenyaya yematrips aya? Are you jealous of my career? Jealous of your career? Okay, Gam. This is the first and last time I'm talking to you about this. Ukabuda pamba panapa mangwana tichanetsana. And you take it as a warning. Done with you. Amai, chionai manje handogara ndichitaura zvezvi 2 weeks hapo panapa ende hana kusiya kana mari kuti vana vake vadye panapa. Saka naitrust kuti ndiite sei inini? Ndodzinga here vazukuru vangu panapa? Iwe unonyatsoziva kuti sisi vako munhu anenge achitsvaga mari. Anditi wakanzwa nyaya yekabhizinesi kake kada kutanga aka? Amai, muchiri kuvara naBeula imi mune shuwa? Bhizinesi ripi rinoitwa naBeula? Achidzoka panapa ndikukutaurirai. Muchaona achikuudza kuti hanzi ndoda kunoroorwa so. Ibhizinesi ripi raanoita raanoziya Beula? Kana nyaya yekuroorwa kwete. Iri nyaya yevana wadi kungosiyana nayo. Inini mbuya vacho ndovachengeta. Munovachengeta kudii imimi? Muri kuenda kubasa? Handisiri ndiri kutenga chikafu here panapa inini. Noti kuti hanzi ndikurwadziwa nechikafu asi what I'm trying to say ka mamaka maregerero amuri kuita muchimujaidza mwana wenyu kuti anoenda achidzoka panapa oenda nguva dzaanoda haakwanisi kugara kumurume kuti achokwadi one day zvichakukostai ka ene ini kuzopinzwa munyaya dzacho inini handidi makurwara nebhipi panapa. Hapana zvakadaro zvinomboitika. Miraona achidzoka. Beula anenge akarongeka zvoti anenge akwanisa kunozvirojera ega. Ngaaende zvitori nani nokuti kana achida kugara panapa ari munhu anonzi anoda kugara panapa ngaave neorder. Zvingaite rezvozvo kuti munhu anoenda 2 weeks zvinoita izvo odzoka panapa isusu tomuchengetera vana manje. Uri kubva kupi iwe? Kamutare. Ya? Inge I told you kuti ndinoenda kuno. Andakuti usaende. Andakuti usaende. Kurumbidza. Dzokera kwanga uri. I don't want to see you here. Dzokera kwanga uri. Tapiwa. Yes.
saka uri kundiudza kuti akudzinga nekuti wangoendawo basa? Tete, ende pandadzoka pachonaka haana kana kutombonipa kana chanzi kutombopinda kana mumba chaimo akunditi hedzokera kwabva ainda ndaundorefesa ini tete. Maini Yes, trust. kuchichaji Kwadzingwa nemurume wake hanzi yeye wangoenderei kubasa. Ungazvinzwawo izvozvo? kubasa kupi makuenda kubasa remaini Iwe uzoti ndiri influencer. ndozvipi izvo zvekuposta mavhidhio paindaneti? Moti ibasa. Trust vanhu vazhinji vari ndo zvavari kurarama nazvo mazuva ano. Nyaya iripo ndeyekuti amudzinga ndosaka auya pano kudai. saka zvingadzingise munhu here izvozvo? asi maposta zingaitika maini? Ndakangoenda kwamutare kwakune function yemasocialites asi pandadzoka ndangona akangotsamwa akunditi dzokera kwawabva. asi mamakataura zvenyu pamakabva ikoko? Achitadza nei kutaura? Nyaya iripo ndeyekuti adzinga mainini wako neusiku achivadzingira kanyaya kasina nebasa rese. Manje tichapedzerana. amai musarevere zvinhu zvisina basa imini. mani gama wanga wanazotaura nyaya yomusha mamakawirirana here mani? nekuti mazira andoita murume wavo ka haungamboti vanongonzidzokera kwanga wabva iwe wanga wachiziva kwanga waenda. Saka uri kuedza kuti chiikweyo? fonerai murume wacho munzwe nyaya izvi zere first. Newe trust saka pauri kuti nini ndiri kutaura zvekunyepa manje ipapa? aiwa handambodaro mani, but there's always two sides of the story. yenyu iyi it doesn't make sense. damiro vamwe matofona nguva dzichiripo dai vadzokere kumba. Kudzokera kupi? Kupi kwaanodzokera usiku uno? Kuchaedza tichapedzerana. Good night. Aiwa, samuteedzera uyu haazive kurwadza kunoita kuabhuswa nemunhurume kudai. Mira uone, kuchingoedza chete tokuenda kumba kwako chanopedzerana naye tapiwa yeye. Vada kudijairira stereki. Tete, makasimba. Ndiripo. Ko baba pano wabva ngoi? Buda makusena. Kudhara? Bo. Murume hadi kujaidzwa. Ukamuda iso ndokuti azive kuti wakakosha. Tora. Ngadziwe. Tupezi chete. Iwe, murume hadi kujaidzwa iwe. Ndokuti akauri anyatsoona kuti uri serious this time. Alright. Ndo zvavanoda varume izvozvo izvo. Ukambopota uchimusiya so anoswatuka. Usasiye. Madocuments ako ese tora. Munhu wepi? Zvaita. Alright. And Aswera. Tambo, uswera. Aswera. Ushi. Mama vambodzoka here? Vauya na tete vavo vaive kubudiriro, maybe. Okay. Vati ndikudze kuti hanzi vachazodzoka vachitora zvimwe zvinhu zvavo zvasara. Okay. Hapana zvimwe zvavataura? Hapana. Okay. idya chikafu kani mwana hanzvadzi yangu. Iwe don't worry. Murume wako size yake ndinayo. Usatyi. Asinai tete. Ko akasafona manje tinenge takuita sei? Achirega kufona neiko. In fact akatofona ka iwe usadaire foni yacho. Unondipa ndipedzerane naye ini. Teteka. Nini manje apa ndakutya ini. Koziko zvinozvonetsa tokuma past 7 ka. And anenge atodzoka kubasa kudhara asi one asikana kutombonditsvaga. Kutya iko? Iwe unoti iko kwaari ikoko kwaasi kutya kukudzinga kwaakaita. Idya kani mwana hanzvadzi yangu.
mashura chaiko kweyo ndokudzoka uko makadiko mama ndadzoka zvangu komaini muri seiko asi naiwe maiti chirudzi chaunoita iwewo kuenda kuti nya zvako unomboziva kuti tatiri waridhi tese panapa ezvo zvimafoni ako anga asingapinde kana vana vako vangu vachinetsa everyday vachibvunza kuti mama unzoka rini. Mama, it's a long story. Ndakabirwa foni mama. Ndakaita staki kugweruko. Zvokutadza kutsvaga kana kambudzi chaiko kekuti uise SMS utiudze zviri kuitika. Mama, chazonyatsokudzai nyaya yacho. Zvemanje ka? Hapana toona maini na. Ndabva ndanyazonzwa kusununguka. Mucheko mai murungu. Zvikufamba here? Zvipiko? Maini nako wakadzingwa kumba nemurume nesura. Yesu. Nemaini kwai? It's a long story pia. Ngoti my marriages is always a long story. But mimika muchitopota muchiteerera. Vatete nyizwa ndogara vachitaura. Otherwise ka. Yesu. Kuvana vangu vari kupi? Vaenda kuphase 3 kwambuya wavo vanzoka mangwana. Yewa mama. Ndakati chikunonye kuendesa vana kuphase 3. Handidi kuti vaende ikoko inini. Vanditadza neiko? Handiti ndekwambuya vavo mai vababa vavo. Plus waida kuti titesei panapa. Wakangotisiya tisina kana pekutangira. Ndati vaenda unopiwa mari yechikafu nababa wacho. Saka mama mutauro zvandotaura pambanapa hamuchatombozviteerere zvenyu. Abo. Chimbondisiya zvangu ndimbodhila nedziri kupisa idzi. Pane zvatiri kutoronga ipapa. Mawe. Kuna nambuta nsikuyai. Usatara rafu kautanga utira kuita zvinhu zvisvini papa. Wakabuda 2 weeks dzese panapa ufunga kuti vana kwaitwa sei panapa. Kuti mbuya vakafa. Trustika handisikuda zvekunetsana newe, please, not today. Nditone stress dzangu. Imi hichiko imimi. Hamunyare menzi ari pano makaita seiko imimi. Hamu respect mainini venyava. Nyaya dzenyu munopedzerana mangwana kwakachena uko. Amaika. Mwana wenyu akandwana ndakunamata. Ati anyway. Ndagaini nyarani. Mainini. Maswera sei kwa mzari maina umba. Naiwe trust. Tosha zvinoitwa here? Aiwa, chimbotisiya tine dzatiri kutoronga panapa. Chimbobuda uko. Okay. Chika zvako iwe, chika? My name. I'd like to thank you for coming. And I'm sorry to call you this time. No, it's okay, Bangoro. Saka mati chii chaitika. And Gamu angorongedza hembe dzake and left just like that. Yes. Nyasha yakaoma my name. Hanzi vauya panapa natete. Vakarongedza zvinhu. So I thought maybe titange taonana imimi neni. Tumboonana. Because nyaya yacho inyaya yakaitika nesoro. After ndamoti dzokera kwanga uri. And she left and never came back. What? Yes. Ko angabvepi neBangoro? Sisi wenyu munongovaziva nenyaya dzavo dzema socializes. I'd warned her before. Kuti usangoswera uchazve social media izvi zvema socialites. Nakuda kunditeerera. Achingoburitsa mari pamba panapa again and again. Then she went kwamutare. Wakanoita 2 days. Amenoti kwanga kune function yananza. No. Saka pamakamuti aende kwaangari akabva enda kupi? And Bangoro maida kuti adzokera ukupi? My name. Mungoziya zvinhu zvandakataura nehasha. Okay. I thought maybe achangozvininipisa and apologize. That's all. Yeah. But akatopinda mota akarova mota and she went. I mean, mambotaura naye. Anombotaura naye Bangoro. Saka muri kuti tete vauya. Vakamubatsira kututa zvinhu zvake. Vakaenda imi musipo. Mambo vafonera.
ndanga chiti pamwe maybe titange taonana imimi neni first because sisi venyu munovaziva anoblowa so zvokuti inopedza ya big issue maini ya ipapo matogona Bangoro, saka chimbofona ikatinzwe. I think zvokutoenda ikoko chaiko ndozvinotoita ndozvingatoita because tete munovaziva pafoni. It's okay Bangoro. Unongoenda. Taurai kanyaya yenyu. Tete tauyaka Bangoro vandifonera vachiti Gama hakukumba, so he suspected she was here, that's why tawe. Oh, ndonyaya yenyu. I'm sorry tete. I'm sure Gamo told you zvese zvakaitika. It was a small issue tete, but muzukuru wenyu I think munongomuziva, she's quick to anger. Quick to anger. Asi newe tapiwa ndimbokubvunzawo zvawakadzinga muzukuru wangu imba kwako waida kuti aite sei? Ende wadaro kana kufona kana kutevera, asi hakusi kudherera here kuti mwana uinhererawo. Kwete kudaro tete. Tete ndaitoziva kuti dai kunyangwe ndakafonera Gamo nemaziviro andinomuita hapana paimbofa akadayira foni yangu. Ininiwo ndaitarisira kuti semunhu ari kuziva kuti atadza achangondipa apology chete tete. That's all I wanted from her. Naimbamini saka maida kuti adzokere kupi? Iyanga akakudzoita ari kuenda kubasa kwamutare kunani? Like I said, zvinhu zvandakangotaurawo mukugumbuka tete semunhu wanga namborambidza kuenda kwamutare ikoko, and she insisted. Tete ndosaka tauya. Banguru vakakanganisa nokuti vakamudzinga, asi Gamuyo, she was wrong not listening to her husband. Puwai abaude kuzoti chiapo. All I'm saying Gamo is don't act as if wakakanganisirwa stereki kuti Banguru ndovega ne problem panapa. Iwe Puwai iwe dai sisi vako dai akakidnapwa kufa kana kurepwa chaiko waita sei? Tete, that's not what I'm saying. So what are you saying? Ndo zvamauya muchirongana nabamukuru wako kuti hanzi it's my fault. This is abuse. Yes, at its best. Alright. Saka dai anga akadzokera kwamutare kwacho. Maita sei? Apa tete apa makukanganisa ndisikade kunyepera tete. Kwana iwe Puwai ndina kutaura newe chidaro iwe tete. Kuti unaona ndichita sei? Iwe Gamu, you are now a married woman and an adult. If your husband said don't do something, why would you do it? Unenge uchichitirei chimbonduza? Unenge uchichitirei chwa nemurume wako saite? Enozi wakuda kuwanza nyaya acting like wakakanganisirwa stereki. Any sensible woman would understand. Shut up Puwai, shut up. Iwe kana iwewe uchida kubvuma kupusiswa marriage makoka, do so at your own cost. Wanzwa, please do not interfere in mine. Yes. Kana uchida ndinokutadzirwa kuti chiko iwe. Iwe takungoswerorebesa nyaya panapa. Handiti nyaya yenyu yamafambira mataura mati muzukuru wangu ari wrong. Yes, that's it. Ndazvinzwa. Aiwa tete, kwete kudaro. I was wrong and I'm sorry nezvakaitika. I want my wife back home. Just like that. Antu wakandidzinga umba kwacho. Very sorry mdiwa wangu. I don't think kuti ndichazvitsokorodza. Ndokuda. Manje bamuninika. Inyaya yenyu yamaita ihombe. Munotoripa. Hamungangoti sorry kane muromo chete. Mo expecta kuti zvese zvatova right. Hakuna zvo zvakadaro. Ndoripa hangu tete. Nini mudzimai wangu ndomuda. Aiwa asi bamuninika. Imimi handikuomesere zvangu. Munongondiripa nemombe 1 ne500 US pamusoro. Okay. Consider it done. Bamuninika asi bamuni muramu ka.
munomboita sei kweimi kuti vanhu tinodanana utu babe kwaona kundizoti ndiziri makafamba sei madrama ega ega unomasiya. You know my sister and the unnecessary drama. Kototete with their attitude. It didn't even help anything at all, babe. nei manje handiti wakangonditi maiguru wasend packing Maiguru vako vakarambidzwa nabangu kuenda kwamutaranze kwemasocial media influencer gigs avaya ivo vachibva vaenda. Saka pavakadzoka bangu rakabva vatidzokera kwawanga uri. Saka I think ndo pane nyaya yacho ipapo nekuti maiguru vako vakabva vaenda kupi kumba kwana tete. Saka ndo mhosva yabanguru hombe iyoyo. saka iye anga akuvadzinga neusiku manje. Bebe vakadzingwa kupiko. All Banguru wanted was for her to apologize. But hands that one word rakaramba kubuda zvekuti she just reversed her car and left. Saka manje haufana tetesi. Unovaziva wantete. Banguru vako vakatonzi varipe mombe ne$500. Ndichikutaura newe kudai so 500 yakatobviswa kwasara mombe. Yo. Eish. Bvaiswana pungu. Totorega kupara mhosva. Unoziva kuseka ndikaseka hangu but pamwe pacho notodemboti dai mai vedu vanga varipo. Because you know Tete uses every opportunity to make profit neso. Yes. And it's really bad, babe. Yeah, it's bad. Saka ndokuitira kati Chikubikisei tii kuseniseni kundoko. Ndiri piswe na tete wako. Ndaita zvechimunyeni. You can lay in bed. Oh, thank you, babe. Okay, babe. Tete. Nai, utondigirawo ice cream. Okay. Otherwise unoripa. Saka mainini mukuenda nhasi keni handiti murume wenyu ari kuripa. Ndoenda kana tenga mombe yatete ndozvakataurwa natete izvozvo. Saka mukuenda nhasi keni nekuti haba muneni wane keshi karo hapana. Manje chero akatoitenga kana toda kutombogara panapa kana 3 days ndimbonyatsomukaurisa. Papa mimagona manje nekuti varume ava havadi kusiwa havatombodi kujaidzwa. Kukaurisa ari naimani nzate basa rekufurwa naBeula uyo achiti kujaidza varume iye aripiso. Iwo siyana neniwo plus iwo kupindira papi panyaya dzemadzimai ndo zvinokutadza kuroora izvozvozvo. Saka muri kuona zvese zvamutaura zviri right mining ai muri mumwe madzokera mumba kwenyu uko imwani murume wenyu akati sori vanhu zvirimo mumamarriages vamwe vakadzi vari kutorohwa asi achingodzokera mumba kwavo nenyaya idika hapana nanyaya yapo. Sikana iwe trust apa pauda kuti nditange ndaita zvokunyatsorohwa manje kuti munyatsoona kuti abuse yangu iri serious. Nai imi mainini zvenyimba abuse is abuse, be it financial, emotional, physical, they all cause trauma to a person. Izvo zvimawedzi zvamunongonhonga paintaneti izvo if you know all that haukamuri pano because ndakaramba kakuabhuswa nevarume. Shaina I rather stay single than being traumatized like this. maini makadhaisa Beula muri kuona kunge ari kufara izvozvo. Is she happy? 3 broken marriages. Iwo kana mbotisiyana neni iyo plus mainini she is an adult, she can choose whatever she wants in life wanzwa independently. Maini, if you know what's best for you, pack your bags and go home. Musashainire marriage yenyu kana muchiri kuida. Izvo kuti padiki zvimadzoka mamhanya maripota madzoka mamhanya maripota one day achatadza kukuteerai and then what? Sezvamuri kuona pamupatete wenyu panapa hapatorina kana pekugara neavo vakadzoka. So think wise. Zvakaoma meni zvinyi samutedzero kana chinozikanwa imi munorarama life yamona. Life is too short ka plus kana makutoenda tokutoenda tese takatodzomana kudai ndimbonyatsoronga life yangu pasina zvimadisturbance ana trust izvi tomboenda mhiri kwaSamora.
Alright, let's. Iri popi. Alright. Handitogera pasi maini. Uyai tigere pasi. Tigere hapa. Gamuka. Zvimwe zviyunga unatanga uchibvunza inini mwana wamai vako. So you are telling me kuti Beulah has been here for the past 3 weeks. Is what? Huh? Ko vana vake vari kuita sei? You know she's just here to sort herself out. Handinoziva nyaya dzake naex wake dzidzi. Plus also business rakanzi riri kuita ma-problems. And once zvangoita chitika, she'll go. And you know she's only here just for a month. Asi tiri kutaura nezvavantu vakasiyana kani? Huh? Iwe unhu waBeulah unoziva kubva tichikura. She's only being nice to you because she knows kuti murume wako ane mari. Aimbotifarira here Beulah. Kana kuti aitove mamaids ake. Beulah agone kuwacha even pensi rake chairo. Boy, apa uda kuti nditi sendimudzinge pano. Iwo unofunga kuti tete vakazvinzwa unoti chinazvo. And besides, it's not like she's a burden to me. Iwe anoswera ari kumarounds kwake uko. Panapa tinongoonana just for a very short time. And Bankuru is okay with that? You know Tapiwa, nakana problem nazvo. And how are you? Tiri boangwini. I just came kuti ndikuudze good news. I'm pregnant. What? Yeah. No boy. You've only been married like what? 8 months? And wakutotanga kuita zvevana. Is that even wise? Kamuchirai, what is wrong with you, my sister? Natoenda ndichifara nchitirega ndoudza mwana wamai vangu one good news. And instead yekuti ufare neni, you are here condemning me. Chii chaizvo naigamu? Ndamboti handisikufarira here. It's just that I'm just surprised kuti uri kumhanyira chii. Iwe unomboziva kuti zvemamarriages once wangotanga kuita vana chete. You know what? Enough of your feminist advice. Inini I got married because I wanted to. And I'm having kids in Kuda. If you don't want to have kids yet, it's okay. And I know you know the reasons why you are not doing that. And maybe you are happy now. It's okay, but don't judge me. Anyway, congratulations. Okay, thanks. Nangwa nchagara. Kana Bankuru wauya muzovanomhoresa because nhasi tine couples meeting kuchurch and bamnini nyorga kuzondipika. Saka chimira kandikudikira? No, moyo wangu wakasviba. I think I'll just have this juice. Pregnant woman, Shia. And Pipi, kungati take a small video, just 2 minutes. You know, you words about your pregnancy and Itka, and then in now act all surprised and static. No, I'm not doing that. Pipi, please, pretty please. Okay, just 1 minute. Let me get my phone. 2 minutes. Okay. We Pipi, we to the puppy, my spot. Come. Sikanamai. Mukuregera Beulah achigara mumba kwamai Gamu. Is that even proper? Handi uyu haumude pano. Saka uda kuti aite sei? Ndakamboti handimude pano apa here nini. I said she needs to sort her life. She's a mother, mai. Hamungambomuchengetera vana nini. Ko ndiri kucomplaina here nini? Oh. Ndachingoti she needs to find also to stay. Akazotanga kuwirirana rini namaini Gamu kubva tichikura vana. Naiwe trust. Nyaya dzakaitika kare kare muri vana vadiki ndo dzauchiri kutaurana nhasi. Handi they are trying to mend their relationship. Saka pane chakaipa ipapa. Sei trust uchingotsvagira sisi wako mhosva chete. Kungoona zvakaipa chete pavari. Amai, indongoona zviripo ini. Anyway, it's none of my business. Trust mwanangu. Unomboziva kuti mungori 2 chete iwona sisi wako Beulah. Munongotsvagirana mhosva chete motadza kuwirirana vana vanyamunhu. Kungogara makatatsurana chete. Wanda zvapera naye mai. I will try. Mwana wenyu munomuziva machinje. Watanga futi. Kanyarara. I will try. Kwewe ucharoora rini? Ko anotorwa mahara here mwana wangu. Handandoda uroro.
ndikufambira medzi dzacho. roora ndoti utaurisa kuperoko. Naimaini, arumbomanyiripi kumunina wenyu? Shuwa pregnant mukore uno shuwa. Iye asikuona here isusu ana Beulah tirungondundurudzana nezvana slowing na left down. Ndatombomuudzawo but munongomuziva munhu wacho. But anyway, amen, ndezvake, ndezvokumba kwakezvo. Apa akarwa nemurume asina kana cent, murume haana kana mari uyawe. Vakangorambana. Mawana yanenge atanga. Anotoita plan. And I hope ari kutedzera zvakataurwa natete zvezve kuti apota achisevhe imwe mari anoshanda yega for a rainy day. Exactly. Inene, that's what saved me in all my divorces. I hope you're doing the same. Ini ndotongoti pamari yese yandopiwa ka ndototora imwe ndotoisa paside ndotoisa kuaccount kwangu. Mari yamurungopiwa chete. Inenge mbori mariko. Iyo yemagroceries and stuff. And ndinotongoita half to half. Zandoitirwa ini mari yemagroceries. Are you serious? I thought you were clever than this, honestly. That's why I can do the pusha brand rangu ka kuitira kuti nditange kuearn my own money and be independent. Mira yako brand rangu. Naimaini, kumukanetsana sezvamakaita pai. You know marriages end just like this. Mainini, unofana kuvhurika brain. Terera inini. Unofana kubika nyaya sokuti mari dzibude. Kutorwarisa sekuru ari kumusha uko. Otherwise mukasadaro munozvidemba imi. Dzwa inini. Zvichiite here izvozvo. Why not? Murume wenyu anokulava inodiwa ke. Munodiwa mainana. Kana asingazvizivi kuti chimaine ndichangu icho chinolavhiwa. Apa mukati murume wenyu haana kuomera. Saka chicha munoda. What else? Anyways, ndinewo kanyaya kangu kana ikamu. Ndikudoka. You know I'm running my business. You know, I just want to move on. Kumba kwekwe, I just want to live. Zvikuramba nchipa momzi mutoro ine nanjada. Nyazoziva situation yangu. Yeah, how much? About 20k. What? 20k Beulah. Ndiyo nopumereka wandoda. Andiri kutoona mavhundukira kutoita 20k utovhunduka. Munhu ane murume ane mari maimbinga. My husband is not as rich as you think. 20,000. Chero inini ndikatomukumbira ndiri inini ka. Ibude Beulah 20k. Zvinongotaura vanhu ichokwadi kuti amai yako imbobva yakakubatsira. Ichokwadi. Mari dzinganiwo dzaunopa vanhu pasocial media. Uchingopa vanhu usingatombozive. Uchingowapa mari. Asi inini munhu wakakura naye. Tikafuga mugumbezi 1. 2k Beulah. 2k ungaenza sene 20,000 yauri kutaura pa. Aiwa 20,000 aibude shamwari. It's okay. It's okay, it's fine. 20k. Kana usingadi kundibatsira unongotaura kuti handisida kukubatsira inge ini ndamunhu mukuru ndoita plan. Waiziva. Tobatana later. Guys, you know, like we were saying last week, Pepe, and I put the name Koto. Don't worry, girls, I'll hook you up. Hey, Leanne, I see you, girl. Hi. Hey, babe, Andrew. Kamchira. Kamu? Hey, what's wrong with you? I was on a live. Live my foot. I want you to tell me what you did with my money, or else you're going to do this live telling your fans about your divorce. What, man? Kamu. Usaid I'm going to tell a Greek kapana. I had 36k musefum. Now masara 16. What about the rest? Come on. Baby, I loaned it to Beulah. You loaned it to Beulah? Loaning Beulah my money without telling me. Baby, I didn't think we would kuishandisa anytime soon. And Beulah katari kundidzosera next month end. I was just going to put it back. What is it with your mind? Come on. Is this how things are done in this house? I didn't even care. You're doing your influencer thing, but stealing from your husband. Okay, I want you to go to Beulah's house.
and bring back my money. Beulah akaenda kuDubai kunoorder for your business. Okay. Dubai. Huh? I want you to go wherever she stay. You stay there until you bring back my money. Come out to Iran. Apa poda undidzinga kuti ndibve panapa nenyaya yemari. That's right. Usadzoke panapa kana usina mari yangu. Leave my side. This is nonsense. It's something. Manje kana mchiti mimi Beulah wacho is out of the country. Then what? I mean, to be honest with you, I don't know what she's going to do this time. All I want is my money back. Asigamuka uyazviyochicha izvo muze. Mining, this time I'm sutomboita zvemafunnies. If it means that this marriage is over, then let it be. Nyaya hombe haisi panyaya yemari mining. Yeah? Your sister doesn't listen to me at all. It's like she lacks respect for this marriage. We can't keep on fighting and fighting over same issues. No. Yeah. And the blood's very right. I know munafana kuteera zvintaura nemurume wake so. But manje. Saka muri kuenda kwatete here mimi because ndanzwa kuti ndokwa vari maiguru. No. Uko kwatete ukoko. Uko kwandisi kuenda uko. Unless iye auya nemari yangu kubva ikoko. Or else iye achatofanira kutomirira Beulah wacho kuti adzoke. 20k bamnini. Huh? Do you know mari iyoyo imari yangachita ma-savings for the past 3 years? Huh? Yeah, okay. I wanted to start my own business. Ndosvika kupi ndichishandira company yababa vangu. Or maybe mukoma ndikona kuti puwa yaende ikoko. Ataure nemukoma wake vari ikoko. Anzwe kuti Beulah wacho akamuwana here. This time no. Handisi kuenda kumba ikoko. Baby, Gamu ngaambonyatsofunga akagara pasi ega. She needs to grow up. No. Enga mene koko nana maguru. This time ndina bankuru. I'm supporting him 100%. Zvavataura bankuru ndizvozvo. Ngaatange aunza mari then tozotaura. Ndisikuita izvozvo. Aindanonzi mazvokuda mavanga enyora. Akazvitsvagira ege hondo dzake ngaadzipedzi. Maini. Kungopura dai so haufa. Zviripiko. Atanga kamurume wake adzingwa. Dzingwa? Kudzingirwa ko Beulah Akaenda kuDubai 2 weeks ago. Dubai? Kunoite? Kuno order for your business. Saka imadzingirwa. Iko kakuenda kuDubai kwasisi wako. Mainini wako vakangotora ka 20k ndobva vakweretesa Beulah kuti aende kunoorder. Wait. Amai 20 iyo $20,000. Zvino bamunini wako pavazviziva. Kwakupenga kuti yedzokera kumba kwenyu unoya nemari yangu. Yes. No afani izi manja. Nameni mwekurisa Beulah 20k ichibva pai. Yangeri mari yenyeri. Ndakangoitora mumba safe mari yatapiwa. But mari anongochengeta mumba. It's not like ndansoda kuidzosera. Ndandiri kuidzosera end of next month pandiri kuidzoserwa naBeulah. Yeah. Zvino murume wenyu anga achizviziva here kuti imimi makatora mari makapa Beulah. In fact, why am I asking this question? Andi kutodzingwa kudai so which means something is wrong. Meaning, did you steal your husband's money? Iwe, still kuita seiko mari iri mumba? Is she not married to him? Mari yacho ndeyavo vese. Amai. Sika mukona zviri right. Zvakaitwa maini gama. Zviri right stere. Imani. Kana dzenyu dzichinatsofunga imimi. Beulah munhu kuti mungakweretesa such a huge amount. Mune sure? Iwe, uda kuwedzera stress here pana mainini wako. Kana usina zvekutaura trust, siya ndopedza ndega nyaya. Hapana chamunopedza apa mai. Hapana chamunopedza apa. Imani. Marriage haida isoi. Iya mabuda this time ikai. Iwombe. Rega tuone makaipedza. Iwe. Manje ka this time ndodhila naye ndega. Ajaira kuti padiki
peka mabags ako ende kumuzukuru wangu inini manje mira uone this time ndodhila naye kuda kungoita chipower isina nebasa rese manje this time ka aigochera pautsi mira uone ende muri pawo ndiri kudaka haasi kuzougona achauya pana achita kukambaira chaiko chaiko achindinamata inini nonsense man. Teteka, I'm not worried. When it's at almost a month and Tapiwa has kind of tombofona. Asigamuka. Iwo matrix eva ruma wasirereo. Izvo sari kumira kuti mutangi. Manje no. Just wait and see. Teteko kana sada kuti ndidzoke. Nekutika he's never been this quiet for this long. Ikopu waya ari kuti kudi akambotaura naye. She never said anything. And Teteka, this is why I'm so worried manje. Nekuti knowing Tapiwa ka by now angadai akatomboita kana reach out kuna Puwai. Asi muri muoko yoga ane mafanisi. Saka kana nyaya kasina nebasa rese kikamari kaka ndo kanokuita kunga akauraya munhu. Akadauramba akaoma musoro. Akutopa kutoda divorce apa. Tete divorce. Asi chi? Saka kana sisa chakudoda kuita sei? Iyo ukamudivorce munoshare ma properties ese half to half nemari. Handine siro chaiwa ita sina mari. Saka udorarama sei naye mwana njodzi yangu? Tete, makambotaura naBeula here. Noti pandakapesera kutaura naye aiti hanzi zvona ari kuuya this week. But apa pandakazotry kufona foni yake haisikana kutombopinda. Iwe kai. Saka kana watadza kumbata pafoni ndindombata. Handiti uri kuti atanoya next week. Mumirireka. Izveso zvauri iwe nekupusa. Beula akakudzosera mari unonopaka murume kako kakakushungurudza nenhau isina nebasa rese so. Iwe, you have to start up something for yourself. Ngwara maniwo. Sikatete ndakumbobuda. Ndodzoka mai manje. Watoita lucky cause nanalo tobuda kwenda ku church meeting. Ko kusafona naigama. Shaka. Zvinhu zvakaoma. Handakakuzwa kuti ndiri kwatete. Iwe watoziya vatete. You are right sure. And newe ko kasitapiwa anobvera kutsvaga. No, achinditsvagire. Ndiri kugara kwatete for the past 6 weeks now. And until watoona kuti ndauya ndisina kana mota. Kutoishaira fuel chaiko. Slow down Gamu. Unyatsotaura kuti chii? Kwatete for 6 weeks. Mota yako haina fuel how? Chii chiri kumbonyatsoitika? Handisi kunzwisisa. Pika. Ndakatora mari yabamukuru wako kumboko. Ndikakweretesa Beula. And unoziva kuti bamukuru wako vakatsamwa zvisingaite zvokuti vakabva vanditi enda kumba kwenyu usvikira wadzoka nemari yangu. Right. Saka apa uri kumba kwatete wakamirira kuti Beula azokupa mari ozodzokera. Ndezvipi zvausiri kunzwisepa papa? Inga ndikukudza kuti ndakadzingwa kumba kuna bamukuru wako. Okay, so 6 weeks dzacho dzese vari kuti bangoro. That's the thing. You know, he's not even looking for me. And ipapa ndatombotreya kumutumira ma-text messages shamwari and it looks like anenge akatondiblock. Ingapakaipa. Pika. Iwo ndiwega munhu ndokwanisa kutaura naTapiwa akakunzwisisa unombozviziva. Ndachikumbira kuti ungotaura naye ka unzwe kuti ari kufungei. Gamu, uroti nditi? Uroti nditi? Handiri kuti wakanzi zvoni utange wapuwa mari udzokera naye koko. Apa wapuwa mari yacho here? Beula asati adzoka. Plus akanga anditi anozondipa end of next month chaiyo. And unoziya Teteka kugara naTeteka kwakaoma. Izvozvo vanenge vachingonditi murume wako anodzoka anodzoka but inini Tapiwa ndiri kutonongeka. Akatsamwa zvisingaiti. Do you know kuti even the last time ndakabva ikoko anga akagumbuka zvokuti andisandambomuona akatsamwa kudaro so. Kunewo akafunga kundiramba. Naigamu, what do you want me to say? Ini ndogara ndichikuudza about the way you treat your marriage.
unoita kunge wakapinda marriage yacho usingade. Zvawakaita zvonyatsirwa nemukadzi wemunhu here izvozvo? Was that even wise? Chimundoudza something. Pamunoronga zvinhu zvenyu munoronga mese nabanguri here. Beulah wakampa mari yese iyoyo chitasoti anodzoka nayo. Like seriously waita anodzoka nemari iyoyo? Shaakanga ati anondidzosera. And iko zvino zvinoziva kuti kumba ikokuka tete izvosoka vari kugara vakaita mamudzi kumba ikokuka. Maybe because handisisina mari. What did you expect? Tete is our parent, yes. But advice yavoka inongobenefita ivo kwete isusu. After all, atitombori vana vavo. Enozvori kuti vakuita mamudzoka because hausisina mari. Chindoudza kuti banguru vakati havachatodi zvamuchose. Unotangira papi? Sha, chirege kutaura uchidaro so. Puwai please, Sha, ndibatsiro. Ndibatsiro muningi wangu. To be honest, you are my sister. I love you. But nyaya ndaita mudiki. Ndaita mutete. Zvakutoda sekuru. Inini no. Pandaimbogonawo ndakapazama. But you never listened to me. I'm not calling. Hey, Chimbe. Maswera. Ndaswera sei? Namai. Kuti makubika matemba every day panapa mwana boy. Newe trust. Unoda kuti ndiite sei uchinyatsoona kuti mari hapana panapa. Plus vanhu vawandisa pano. Amai. Madi kuti musikana uyu adzokere kumurume wako. Zvamurita zvine musoro here zvina amai? Huh? Can't you see she's miserable? Newe trust. Ko ndakamudzinga here kumba kwake? Iye murume wake akamudzinga kana asina kutevera. Handi zvinoreva kuti abuda pachena kuti akuda divorce. Let it be. Amai chiine mimi so. Divorce moti yakutamba nayo handiti? So far chi chamabatsira nemuzukuru wenyu mimi. Chamoti mamubatsira kuti marriage yake irambe yakasimba. Ani muri tomba room kuti pese paonetsa nemurume wake uko anomhanyira pano. Iwe, chiko chaunoziva nezvemamarriages iwo? Saka unoda kuti kana adzingwa kumba kwakeko, neni ndomudzinga upanapa ndopanoti pamba. Ndomudzinga futi. Kokutora vazukuru venyu mamai. Moenda kumba kwavo kumwagadzirisa. Aiwa. Inini manje. Handisvike pakudaro ini kukwesha mangangu ndichiti ndinogwadamira tapiwa inini. Ndite zvinhu zvakapusa kudaro. Iye tapiwa achauya pano. Endeka achanyatsouripa first kana da mudzimai wake. You see mindset yamuinayo amai. Ndoyaita kuti Beulah adzoke dzimba 3 panapa achidzoka panapa. Amai. Advise muzukuru wenyu ikao before it's too late. Aiwawo. Iwe. Hapana chinomboshamisira nedivorce apa. Haasi regama anenge atanga nayo divorce. Iye tapiwa wacho nakada kutooma musoro. Gama ndogona kumudivorce futi. Oh. Ndofunga ni pfungwa dzangu madzinzwa ipapo. Achachema nemi musikana. Aiwawo. Mainini munhu iyeye handisi kuda kana kumuona kana asina mari yangu. Hapana nyaya. Handina mashoko akawanda ekutaura nemi. Asi handidi kumuona kana face yake chechero. Oro gumbo rake mumba mangu kana pasina mari iyoyo. Full stop. Ndofunga wangu zvinzwirawo Gama. You should have not even left the house at the first place. Waifanira kutoramba urimo nyange isoto wakanganisa. Wairamba kubuda mba imomo. Iwe doti nditi sei yakandidzinga mba macho. Beg him. Apologize. Cry for forgiveness until he forgives you. Ndizvo zvinoita munhu anenge akanganisa ende achiri kuda imba yake. Do you still want your marriage? I love my husband. Unozviziva niwe. But sometimes you don't act like it, Gamu. You're a married woman, so act like one. You know, Tapio is a good man for all I've known him. And Tete will not trust Hakoka, but she doesn't even have our best interest at heart. Hey, divorce. Like, seriously, is that what you want? No. To be honest, and it's going to be like it's also marine. And if I for soka, I'll tell it. Do you remember Nishikuza kuti Beulah work kusiya chigaramba mako for this long? It's not going to be good at all. Zichakukonzera matambudziko. Naona paswa. Anyways, yadeoka. Apande tinoona sekuru. Ndoma kuti kansotaura na Tapiwa at this point. Even I can't. Sasa cheme. Tunotaura na sekuru.
Zukuru wangu, handidi kukurevera nhema. Apa ndipo wakaita mukadzi benzi anotaurwa muBhaibheri, anopunza imba yake nemaoko ake. Saka makagara kumba kwenyu natete vako uko muchiti murume wako anouya kuzodi kana zvakamira zvakadai. Chishonarudzi chamuri kuita ichi? Apa sekuruka ndosaka taya kwamuri. Pakutongoda kuti ende unokumbira regerero kuna Banguru. Mainfluencer. Budisa kamera. Budisa kamera utore zvatutaura pana. Tichitaura nyaya yako go poster. Handino influencer. Amen, tombozama. Asi tiri kuenda kunoti kudii kana mari yacho pasina. Ndipo mazwi ekunotaura kuti sekuru muswa muchiti zvakati nezvakati. Naiwe Beulah, saka ndodzoti uchatangira pai naGamu. Kuvharwa mari yese iyaya. Wakanyatsoita sei chaizvo? Mama timira takabva naro kuno kuti wasole chiti zvekutodaro. But marabha ifanira kuti sera staff ndo akabhaiza mama. Do you know kuti we were stuck for the past 2 weeks mama. Tichirarama pavement. Iyo, uda kuti tite sei panapa iwo? Ezvo zvimenini vako vakadzingwa kumba wako nemurume wavo. Vatori pano, vakamirira kuti uyewo vadzosere mari vape muridzi. Iwo wakuya netunyaya twako kusina nebasa rese panapa. Saka uchaita sei manje? Nei mama, ndichaita sei kuita seiko? Ini ndori nestress nelife yangu ndatopererwa, so I don't know what to do. Manje uchanyatsoita stress hombe manje. Izvo zvimenini wako vakadzingwa zvachose. Iwo usina mari yavo. Tinotangira pai Beulah. Tinotangira pai isusu. Saka ndinobere kuti ndodzorere mari yavo. Ndozvura here mufare. Aiwa. Iwe ndakutadza iwe. Unomboziva kuti haubatsirikewo. Haubatsirike Beulah. Ezvo zvawapinza muri yese mumadhaka. Unashuwa kuti ungatora 20,000 yese woisa mubusiness rausingazivi kuti richafamba sei. Handidai wakatanga wandiudzawo kuti ndo zvawakuita. Taonesana. Awandipedza. Kwewe vanhu vacho wakambovaona kupi? It was a group that I joined of single women in business. Group repainternet. Beulah wakapusireiko mwana iwewo? Mama, unobowa. Makundiwedzera. Ndichavatsvagira chimari chavo ndovapa. Iwe. Muri chimari chavo. Chinyarara Gamu. Nyarara nditi. I think chatongopa nditi kuenda kuna Banguru tina sekuru. And we're back home. Tatongozvininipisa Gamu. Hapana chimwe chatongoita nditi. Chinyarara mwanamba yangu. Iwe ndio muombo pachimwe ndondizoita sei Gamu. Muzukuru, uchiona ndauya kuno kudai, ndaona kuti nyaya yemumba menyu yakukundai. Ndisikade kutenderera kana kuvanza chakaipa. Mudzimai wako akakutadzira zvikuru, handina kada kufara nazvo. Zvekuti dai ndiri ndakaitirwa zvawakaitirwa izvi, ndikadai ndangoreacta the way you are doing, or even worse. Asi muzukuru, ndauya ndakazvininipisa. Ndauya kuzokumbira kuti upfekwe nemweya waMwari, uregererewo mudzimai wako pane zvaakakutadzira. Sekuru, nauya muri kutaura ndiri kuinzwa, asi chokwadi chaicho pamberi paMwari ndechekuti muzukuru wenyu akutyisa kugara naye. Nauye mari iripo, sekuti imari yanga ndakachengeta ndichisungirira makore ese aya.
ndichiita kugadzirira ramangwana remhuri yedu. Kana ndichiti mhuri yedu ndikutaura kuti inini naiye, asi onai kwazvatisvitsa manje. Nyaya hombe chaiyo chaiyo iripo apa sekuru ndeyekuti kubva pataroorana tikagarisana pano pamba, muzukuru wenyu tinoti tikanzi tanetsana anomhanya kunoudza tete uku. Tete havana kana zuva ravakambotorawo side rangu inini. Even if when she's wrong, ivo ndo vanototanga kutozondithreatena inini vakuti vanotora muzukuru wavo. Zviri zvekuripa izvo. Bvunzai kana mainipiwa yavo. Ya, ichocho ichokwadi. Inge sisi gamudogara nchitova tsuro nenyaya natete yoyo. Asi munongoziva kana wakarerwa unopesera wakurirwa pamashoko chaiwo. And fear chaiyo kuti kana ari embereki wangu asara ari ega ndikaregedza kumuteerera ka mangoro nozonzi ndakambokuudza mangoro. Ya, uchiona ndauyawo kudai so ndakadzidza kuti pane nyaya dzakawanda dzakaitika dzakandijamba. Zvaunoziva iwewe vana ava vakarerwa natete vavo, saka nyaya zhinji dzikaitika vanongodzitamba kumba kwavo ikoko. Ndisingareveni kuti zotete ava vanenge vari 100% correct. Zvino muzaya ndauya kuti tionesane sevarume kuti toparadza imba iyi nekuda kwemari here kana kuti pane zvimwe. Inini mudzimai wangu ndinomuda, ndosaka muchiona kuti pese patinonzi tanetsana ndini ndinototanga kutomhanya kumutsvaga nekunokumbira ruregerero, pamwe pacho nekutoripiswa chaiko, because I love her. But my main worry now is Gamu will never change as long as I have influence ya tete. Being ndiye mumwe, you all know that. I don't think that will be a problem, Bankoro. And for what sisi gamu vachateerera futi vanhu ava nezvakavaita. Munoziva for the past 2 days sisi gamu variko kumba kwangu kubva Beulah zvaakadzoka variko. Ichokwadi ichocho. Gamu adzidza. As we speak, tatadza kuuya naye kuno nekuti ari kutya kukuona. Nekuti aziva kuti mari yawakati adzoke nayo hapachisina. Izvo zviri zvemari izvo sekuru izvo. I definitely knew kuti hapana mari inodzoka. B angadzoke nemari yakawanda kudaro? Never. So hameno muzukuru, isu tangomirira kuti tinzwe decision yako kuti tione kuti tozvifambisa sei. Asi Gamu pari zvino angozvimirira ega, autoshaya kuti odii. Munhu akatamba wrestling nenguruve akasiyiwa mumatope, akazara matope izvi. Iwewe uri muroi, iwewe uri muroi chai. Inozvakagara ipapa kuti go utadza kuenda kumba kwamaini Gamu unodza murume wako kuti ndiwo watora mari yako. You are so selfish. Trustika undikwanire. Wazvinzwa? Handiveke ndaumba kwavo here kuratidza kuti zvakanofamba nai mama. Ndozvakakudza izvozvo. Ndafonera maini Piu izvozvo kutaura kunongo ndokuna maini Gamu. Gamu ari kumba kwaapuwai, saka kusadaira makohus angu inini. Apa ndiri kufunga kuti pamwe ari kutotya murume wake. Gamu akundiiginowa inini manje. Amai, murumbo understand here the magnitude of this story inini. Murumbo za situation yamakasiya mwana wanzadzi. Iwe situation ipi ko? Ndakamisa musituation ipi? Nayi. Ini ndokwana papi panyaya dzaGamu inini. Amai, amusiri makasiya Beulah uyo achinogara kumba kwamaini Gamu nyatsomuziya neunhu hwake uyu. Unhu upo unotaurewo. Amusikuona ndiyatanga kuyadzonuvisa panapa. Munenkozereni. Oda yainayo iyo English. Ndoenda taita unhu hwake uhu. Mudakurayana. Amai, budai munhau dzamaini Gamu.
siyai marriage yevanhu indaso udati ndisiye vana vangu udati vasiya chishungurudzwa nevatorwa manje ndakatarisa ndindakavarera vana kushungurudzwa kupi kwamunotaaa kushungurudzwa kupi kunodarika kwamunoita panapa handinototiza kwenda kwapuwai kutaura mashungurudzira amunoita panapa udandirova here udandirova here dzai muzukuru wenyu adzokera anokumbira regero murume wake hapana mari pachambobuda yakadyiwa negevha renyu aiwawo iwe nyarara boy nyarara You need to eat something, my sister. Anzi china tapi wapi? What did he say? Gamo, I want to be honest with you. Uncle is not happy. He's not happy at all. Uncle tataura navo. And nyaya yavo hombe haisi pamari. Iri pabehavior yenyu. Remember nogara ndichikuudzai kuti the way you treat your marriage haisi real. And sometimes it doesn't even hurt to say I'm sorry, even uchiziva kuti handisi wrong. Yeah. And the other issue that Uncle is not happy about, they are Tete. Uncle is not happy with the way Tete treats your marriage like it's a business. Remember, Pandeda Kuroro, what Tete veda kuomesera Moses say. But I stood my ground and stayed with my husband because I want my marriage to work. Iwewe unosiya Tete vachipanisha murume wako vachimuripisa each time you have a fight with him. Eh? Come. Izvezvi Bankuru vakutotya kugara newe nenyaya iyoyo. And he's not happy with the way yamunomuita sona Tete. Okay. Gam. Kana paine chiri kunetsa anything unondiudza. I'm your sister, your blood. Handibhofa ndakakuitira godo kana kukunyepera. I'm always here to tell you the truth because I want your marriage to work. Gam, I love you. Naya mainini zvakanaka werizvi nekuti madzoka kumba kwenyu kwamakadzingwa inini handisina basa kana makozi angu chaiwo hauchadaire chezvo chiri kuitika sikana Tete, hanti makati ndikadzoka kumba kwemurume wangu asina kukuripai ndisataure nemi futi. Izvi ko zvino akandiripa ndosikakanisi kutaura nemi. Ndiwe Gamu uri kutaura neni uchidai? Ndini Tete. Gamuchirai. Inzwaika Tete. Handisi kuda zvokuti titaure mashoko akawanda wanda ekuti tizopesana mangwana zvekutadza kana kuonana zvachose. Handiti. Inini Tete handichada zvokunetsana nemurume wangu. Ende tikanetsana ka handisi kuda kuuya naye kumba kwenyu. Nekuti mimi zvamunongogona kuomesera munhu anototichengeta mhuri yese kudai so. Handizive kuti munoda munhu akanaka akaita sei. Saka ini ndinatoshata apa manje. Unoti love is everything. Manje mira ndikutaurire Gamu.
in marriage love is nothing but your welfare. Tete, you are so wrong. Love is everything in this life. Imimi makatitisha kuti money and material things are more valuable in life than love in relationships. But Tete ndo manyepo chewewa yaya. Inini, I love my husband and just didn't know how to love him the way he deserves. Nini I influence you Tete ne advice you yaya. And inini andichada. No more. I choose my marriage. I choose my husband. So pana papa sisina chekugadzirisa. You can leave. Oh, saka apa ndindashata manje. Hausiriwe here iwe unouya nemaproblems ako kumba kwangu iwo. Tete handambodaro. Asi ndirongoti murume wangu hanowo futi kushata. Ende teteka zvekuripa nezvi hapana chaachakuripai futi kubva nhasi. Ukati undishuriwe. Asi mashoko angu ayakai. Uchamarangarira umangwarire wazvinzwa. Rudo kauro muchiwirirana. Musi waanokuchinjira agokubata sembwa. Ndopo wachaona kuti murume haisi hama yako. Ende usauye futi kumba kwangu. Handichada kuzvinzwa. It's okay Tete. It's not like pane zvamami tombongotигadzirisapo. Basa ranga riri ngotitorera advantage. Chete. Teteka, imimi you are not a good person. Ende rudo rwamunongotaura urukoro. Ina ntomborona. Ndiwe Gamu. Ndiwe iwe uri kudaiso. Nezvese zvandakakuitira kuti uve pauri nhasi apa ndini mashoko angu awire pasi ndikutokuudza. It's okay Tete. Kana musina zvimwe zvamafambiraka then munogona kungoenda. Anti muri kuona kuti aya mabhegi ndiri kutorongedza. Tine rwendo nemurume wangu. Ndikutaurire ka. Gamu, I curse you. I curse you. You shall never see peace in your marriage. Don't worry, baby. Nothing will happen to us, okay? I love you. I love you too. Holiday, here we come. Muchandichaga ndikutokuudzai. Holiday, here we come. Yeah. Wakambonyatsofungisawo here kuti kana rufu rukanzi kushanyira nhasi vanhu vanotangira pai? Ukanzi warasikirwa nemudikani wepedyo angava mubereki kumusha unotangira pai? Joina Diaspora Insurance nhasi and get cash payout within 24 hours up to 20,000 euro, 20,000 pounds, 30,000 US dollar, 30,000 Canadian dollar, 30,000 Australian dollar, 30,000 New Zealand dollar, zvichienderana nekuti uri kugara kunyika kupi. Vose vari kuAmerica, Australia, Asia, Europe, klikai mulingi iri mucomment section. Mumiriri wedu kana kuti sales advisor wedu achakubatai okutsanangurirai zvisere. We have also been receiving a lot of inquiries from people in South Africa and in Zimbabwe. Tinokutendai nerutsigiro rwenyu. However, for now hatina cover inokava vanhu vari kuZimbabwe nekuSouth Africa unless mukange makavwa nevadikani venyu vari kune dzimwe nyika.